Yo, man. China movement, one DJ Inno, Zimbabwe, alright. So, saka boys, one manje kuti neta ndiye kuti vamwe vedu havasi kunzwisisa chinonzi Zimdancehall. Tiri kurasika ipapo, sorry zvino kana kukakanisira boys. Zimdancehall ikashaya clash haichanakidze. Maziva boys. Saka Zimdancehall inofanira clash. Amachidedzera wabada, amachidedzera wabada kanisipo size achkiwa. Alright. Anodedzera Junior Spraga, amachidedzera ngende andizi ndononzi Zimdancehall andizi. Tikasiya zvinhu izvozvoka Zimdancehall inonodzika then masaladi aya oramba achitasi ari mupawa achina mupawa. Mukuona. Saka boys titakuonesana boys kune team iri comment section iri nevamwe vasingazive boys musapinde nemoyo pamangoma andizi dancehall inonzoda clash kuti irambe yakasimba ende futi kuti irambe ichase ichinakidza kuti bosi fana zvauri nhasi ndingabudisa song wainzwere nhasi ndingabudisa song wainzwere ndika ndononzi dancehall aisiya kubva kana kuJamaica kwacho ikoko ana tero echo clash awedzana ninja mana chika nako muZimbabwe mache munoma nditika wiki dia echo clash ana DJ ana Badman ana Sniper Storm nditika saka zvinhu izvi zvakatobva kuti itori culture yedu anditi saka beto rindodiwa muZimdancehall kuti irambe ichase inyasonakidza then vamwe vedu vachase veto mari bhozi munenge makubhuku vakazvezva zvakaomarara bhozika muri mafresh kamukubhomba nemuchase anditika but murudo chakaipa kuzotsukira ana mai pamangoma pepe zvizvo kwakuti varasa hongu tinta kutozoshoresa Zimdancehall yacho futi anditi tinta kuzorasika saka kuti boys nzwisisai boys ndazona kuti last time futi anditika ndazona kuti mbida kapedzera kutemwa andikuona every show ninye kuti hanzi wewe waita sei kuna ngari kuninga ndikuona saka vamwe vedu havanzwisisi chinonzi Zimdancehall kusapinde nemoyo mafanzi anditika sapota munhu kufarira andizi kuti zovenga munhu takamuona tofana kumutyora tofana kuti asi haiwa asiri mangoma yasanaki kuti ukorit kuningwa kutojomoka iko kutorasika anditi saka kuti Zimdancehall to the way kuti anditika usaladzinga aramba ari koko saka izoso Zimdancehall aidase aizofeka yakaenda down makaona futi last time futi Silent Killer na Blood vakaidzosa futi Dancehall futi pane mazuva akaidzosa futi pange nono dzako betora waratanga futi tonge masala paipai zviripo anditi ngwere na Blood anditi this time mota uchi kuna mukambo tinani kuna Junior Spraga mangoma andina weyayo ndochi ndokaucha yedu yoyo saka ndinongoti ndokumbira kumafanzi musapinde nemoyo anditika mangoma aya Zimdancehall de clash ngaize usaka dochida Zimdancehall de clash ngaize saka Dancehall to the world woyo chena movement kana sofu wani masimba honorable Lembe Dr. Ralph Bill Gates